Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Idhim Nangagwa netimu yake yevarakashi Zanupf vakutotengesa makomo emuZimbabwe. Pane gomo rinonzi Domborembudzi riri kumurehwa, zviri kunzi yatoo Chinese property, rakatotengeswa varakashi vachitotora zvavo mari vachiisa muhomwe. Handizi guys kuti kudini nyaya iri kuitika iyi, asi varipo vazukuru vambuya ndavadedzera kuti inga zvakaoma, toda kuona kuti pagomo ipapa chii chava chawana, ende kana vawana chawana ipapo toda kunyatsoziva kuti vanhu veipapo panzvimbo chii chava chaitirwa semalocal. Saka ndonyaya iripo guys, munongoziva mega. Nzvimbo dziri kutengeswa muZimbabwe most of the time vanhu vanobiswa voendeswa kune dzimwe nzvimbo dziri kure, which means you have to go and start a new life kwamunoenda. Imagine kana makakura muchikurira panzvimbo penyu pano muchiziva kuti apa pane minda yenyu, apa pane zvakati nezvakati, mobiswa moendeswa uko pasina zvamunowana, pasina zvamunogaina. Ndozviri kuitika. So vazukuru vambuya ndavadedza kuti what can you expect pane vanhu vakaita sana ED? What do you expect pane vanhu vakaita seZanupf, vanhu vanoti kana vakadyiwa voramba kubuda? Ndiyo nyaya iripo guys. Saka vanhu vachema vakati saka panapa zvinhu zvakawanda zvinenge zvichingotengeswa takatarisa. Imagine usingazivi uri kumusha kwenyu utongoona pakuya vanhu zvinzi pakuskocherwa nyaya yakamira so nzvimbo yatengwa. Saka vanhu vachema vakadedza dai takangoti mukomana apinde, because kana mukomana apinda hazviitike zvese izvi. Vanhu vachema futi kuti dai anga ari mukomana nyange zvichiitika tatiziva kuti tinobenefita, but manje pane timu iri revarakashi zviri kunzi hapana zvatiri kubenefita, ivo ndo varingotora mari vachipokera muhomwe. Musakanganwa nenyaya yegold, mari varingotora vachipokera muhomwe, asi hapana zviri kuitika muZimbabwe. There is no